nyaya yangu yekutanga ndiya Solinda vaposta paFacebook mazakwatira emari mayusa zvitsapo nezvitsapo. I don't know kuti imari yavo here vatora kubhenki kana kuti yavapuwa kana kuti yavabhadharwa somewhere oro pane zvimwe zvaitika ipopo handizivi. Disclaimer ndisandaenda mberi toenda pakuti Solinda vabva vanyora kuti chi Mwari vakanaka. Faraoneni guys, I have worked so hard to get to this stage. You have watched me toil hard and work hard. God is good. People go around calling me broke, saying, hey, she has no money. But God said, I will prepare your table before your enemies. My enemies, Muriko Hera Uko. Ndini uya. Anditi, watch mbinga yechikadzi. Watch me now. Who knew one day I could afford the data I need to download this pig? Tiu au Anditi. Handisi kuti why zvavo vandobva vatanga kuseka zvikanzi nemaina ndimakaoma only the I just gave up on you nevamwe zvandatogaya kuti chi imari yako neno ndatatombogaya kuti chi imari yako hey Solinda vaposta mari yakanaka kudai yakawandisa kudai hey kureva kuti zvikuita ikoko kupi kuma+44 kwakwawani zvikanzi hamunonakidzwa zvenyu BP yedu haitombokuri pakadai tinenge toseka zvikanzi mani zvokwadi hamwe ndokuti unenge watongotanga nekushora usati waverenga the last part ndopaunoti hai pakaoma ipapo iwe watotanga kutukira zvikanzi nevamwe zvakare tipewo shoma rufaro kwamuri nevamwewo zvakare tochibva ipapo toenda pane nhau yani yemwana uya wekwamurehwa inosirisa pane article iri article nderechi Sunday Mail ndatanga ndaona nyaya iyi yakaitwa copy and paste kune mamwe mapage ndobva ndazoona kwaya original kwacho kwayabva chaiko ndoisa disclaimer zvakare sikazi kuti izvi ndo chaizvo here kana kuti munhu wangonyirawo article saka ndichaita zvekuverenga zvakare ndichiita zvekuturikirawo zvimwewo zvandindichikwanisa kuita sei kuti nge ndichiverenga zvikanzi the mystery surrounding the whereabouts of mwana uya anonzi Tapiwa musoro wake nemaoko ikuramba ichiindira mberi zvikanzi the traditional healer suspected to be brains behind the ritual Indian is saying it was pure coincidence that he happened to visit the village the week that the boy disappeared and paakapfuudzwa handiti zvikanzi zvakare Tapiwa akadisappear musi wa17 September only for his zvimwe zviyazvo zvakawanikwa kunge zvichiwanikwa mangwana achoni. Tinei Makore, also known as Marvelous Muchedzi, who is known as traditional healer, had left the village the previous day waiva musi wa16 handiti zvikanzi zvakare the Sunday Mail tracked him down and found him at his compound in the Mvurwi farming area. He confirmed that he had indeed visited his home village in the 3 days preceding Tapiwa's disappearance and nerufu rwake. He revealed that he spent his 3-day stay in the village with Tapiwa Makore Sr., the co-accused in the disappearance and alleged kufuzwa kumwana uyu ndo patawa apapapa Tapiwa Jr. I had quotation marks kudoti kudandiani ndiye uyu wacho uyu anonzi Tinei Makore wacho kana kuti Marvelous Muchedzi ndiye akanzi in quotations I had been away from my village for slightly more than a year. I got a witch hunting job to do a Chabwino farm in the Shamba area, and after I was paid, I decided to go home and catch up with my cousins. I left this farm, brackets in Mvurwi area, on Saturday and arrived in Makore village on Monday. Since I moved out of the village some 3 years back, and there is no one staying at the home which we used to stay, Tapiwa Sr. said I could spend my days in the village staying with him. On the Monday, we spent time in the village mixing with other folks, trying to catch up. The night I slept at Tapiwa's home. The following day, I spent almost the whole day of it attending to my motorbike
which had a puncture. Nditinei zvakare unoreva kuti n'anga yacho niyoyo asi apa handisati ataura kuti ndiye unaoka kuti asazvabatwa ipapapo. Tapiwa Senior said he was going to work with other villagers on deepening his well, as the water was no longer enough for his cabbages. Tinei said he slept at Tapiwa Senior home as well that Tuesday evening before bidding him farewell on Wednesday morning as he returned to Mvurwi. Ditika, I stopped over at Kashiri's place, Fraser Farm, about the Bindura area on my way in Dofunga Beg. This is how I got to know that there had been a Nyahemana Watapiwa village. I told him I was back in Mvurwi and had not heard anything. Then the news started circulating on social media and I phoned some relatives back home, only to find out that it's true. A self-confessed traditional healer since 1992, when I was 20 years old, Tinei said it was happenstance that he decided to visit his village the same week that Tapiwa Jr. disappeared, and coincidentally that he stayed with Tapiwa Senior. The co-accused in the disappearance and nokuuraiwa kwemwana uyu Tapiwa Jr. ndiye ari kurekwa apa. Zobva zvanzi Chief Superintendent George Magonda, officer in charge of Murewa Police Station, confirmed that Tinei is a suspect, though they were not sure about his whereabouts. We have been informed by the family that a relative for long known as a traditional healer visited the village in the days leading to the disappearance of Tapiwa Jr. We are yet to interview him as we don't know his whereabouts. The police superintendent wa Murewa district ndosha akataura. At Makore village, Munyarazi Makore and wife, the parents of the boy Anonzi Tapiwa Uya, say though they do not have any conclusive evidence linking Tinei to this, what they cannot understand is coincidence around their relatives. Handiti zvikanzi nevamwe zvakare hatidi kureva nemhamo ende vese vakabva vavhizita nekudisappear at the same time nekuda kwei. For the time being, we are working with what Tafadzwa Shamba has indicated, and further than that, we are not privileged to comment, neither can we assume. Just that the coincidence is too much to stomach for us. We will leave the police to conclude their investigations, said Munyara's the father. Chief Superintendent said, besides Shamba's confessions, which led to the discovery of the boys, Makumbo Ake, they have no further information. The co-accused, Tapiwa Makore Sr., is refusing any involvement in this issue. In fact, he's not saying anything apart from his name. So all the information that we have so far is what he apart from kusingotaura zita Tafadzwa Yaganja ari kwasa kutaura. Sazokuti baba mukuru vari kukona kutaura nenhau yekuti vari kuona kuti vakabatwa here kana kuti kurya here, I don't know ipapa handisanyatsi kuziva. Uyezve chimwe futi chandikaanza kuti avesa ndimevara kuti vakatiresa kana sina kukuresha kunzwa chirungu vakatiresa munhu vatiresa ndokusvika ikoko kumvuri kwacho kurwa kuti ndobva ataura zvaakataura, asi uku kumanje kumapurisa kunga kuti hatizi kuti aripi. Sandisi hawisi kuti vakatiresa pafoni here kana kuti vakaenda ikoko kumvuri kwacho, handinatsi kunzwisa hangu kuti chiri kuitika ipapo pamwe mapurisa achiri kuita tsvagurudzo dzavo kuti vanyatse kuvashuwa nenhau iyi. Saka coincidence yacho is too much yakanyanya kusaraunda ende kuti nekuda kwen'anga yacho ichinzi n'anga, because apa painzi pekutanga n'anga ndo yakapuhwa musoro yakaenda kundosubmitiwa musoro, saka n'anga yacho ndiyani hatizozivi manje kuti haasi yeTinei wacho here uri kurehwa apa munhu woukama. Ndozvinogwadza izvozvo manje vese vanhu voukama zvikanzi. According to Makore villagers, Tapiwa Senior lived in Harare for several years before returning to the village in July this year with a proposal to do a cabbage project. And for effect, there are times he came with his investors to have a look at his settings.
The long-term plan was to drill a borehole with the help of the investors. However, after a couple of visits, the investors stopped coming to the village for the progress checks. Besides the cabbage necessary, land had been prepared for transplanting the same. And it stuck with more than enough cabbage seedlings. Tapiwa Senior is said to have started selling the seedlings, which apparently found no takers. As the water sources were drying up in the area, he, however, managed to transplant some of them in his garden. Then Tinei, the traditional healer, paid the 3-day visit, arriving on a Monday, departing on a Wednesday, a day before Tapiwa Jr. disappeared. On Friday, September 18 morning, ndo pakaonekwa imbwa iya echifamba pedo nebhine zvaigara zvitaurwa zvezvenyuvanhu kuti imbwa ndiyo yakaonekwa yakabata mapadzi mamwewo. Zvikanzi nevamwe zvakare. What pains us up to now, Miss Makore, Maivan Matapiwa, is that Uncle Tapiwa accompanied us on the 6-hour party that we had to look for my son. But looking back now, we now understand he was interfering a lot with the search, saying things that disputed us. We abandoned the search around midnight, which tallies with the time the shepherds were the following morning, as soon as the daybreak, we resumed the search. Then a boy was sent to where we were, advising us that to find out to abandon the search and go home. I started crying. I knew that my son was Anga Shaik. But my thinking then, as I had sent him to the garden, was that he had maybe Anga Anura Mvura. Saka Parisino, Gangoti, article yacho yange yakareba, zvayo yange yakareba, asi my comment section vanga vakutaroti. There is too much coincidence though. Tapiwa Jr. keep fighting for your justice, young boy. Do zvangashitaurwa nevamwe kuma comment section. Saka ndichingoti zvakare as usual mhuri yekwamakore tinongodai anyaradzwa nezita raJesu uyezve kana n'anga iriyo iri involved daichi vakasira vabatwa tizi kuti ko vakazenge vaida kuita ritual yakaita seiyo nekuda kwei uende madNA inonzi kuti haasati anyanisa kuda kuti pazikanwa kuti musoro uya wemwana uya akanga anzi musoro wemwana wati kurei wakazonzi ndekwana pasati pabatwa ipapo. Saka ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.